Atibatike zvechopu chopu. Gorenera kudyiwa rinopisa ndadzoka nenhau dzakamarinetwa pakaipawo mana. Ini zvatika zvifunga soka uri matopedza matoti hadhiti tatopera tatobuda napo kozongobudikira wani munhu wekuti ameno anenge kuzoti tingatoita zvebasa kubana pane zvese zvatingatoita nyaya iri kubuda kana paSABC yakubana takutongotsvagochi promotion nguva dzakapera hapana. This is the current situation yandiri kutoona panapa iri kuitika yekuti vanhu vakushandisirana chimonya pane nyaya yevakomana vaya yaTobias Matonhodze naChatunga. Now pane mupurisa arapo uyu ndiye akukanda vakomana pasi pebridge uyu ende ari kuramba kuti pane mari iri kunzi yakabudiswa kai kuti panzi pakombanzetwe munhu paya but malawyers acho but yongoripo uri kuziya kuti haina ndisi kuzviziya vakomana ngavatomboti dzorera kuzoti pfuti kupi. So this is the current situation and I don't want to waste much of your time. A South African police officer denies claims of arranging a financial settlement. The case involved Bellarmine Chatunga Mugabe, Tobias Matonhodze and Sifo Mahlangu. Colonel C. Raj testified at the Alexandra Magistrate Courts on Friday. He strongly rejected involvement in any agreement or payment. He said no settlement occurred between the accused and the complainant. However, Mugabe's defense team argued otherwise. They claimed compensation was paid with the Colonel's knowledge. They said both families approached the complainant. Colonel Raj dismisses these claims during testimony. He also confirmed that police are still searching for the firearm. Based on the attempted murder, a firearm was used to commit this crime. We are still looking for this firearm, Raj said. Furthermore, he criticized the accused for their conduct. He stated they refused to help trace the weapon. He added they had shown no remorse despite being present. Meanwhile, the case continues to carry serious legal consequences. Mugabe admitted being in South Africa illegally. He also admitted pointing a firearm during the incident. However, his defense claims it was a toy gun. In contrast, Matonhodze pleaded guilty to serious charges. These include attempted murder and defeating the ends of justice. The charges stem from a February shooting in Hyde Park, Johannesburg. Sifo Mahlangu, a security guard, was shot twice in the back, although both men present, only Matonhodze admitted to shooting. Defense pushes for financial resolution. Meanwhile, the defense lawyers proposed a financial settlement. They aim to secure the accused return to Zimbabwe. Defense lawyer Lawrence Wood argued for a fine instead of harsher penalties. Should this court be inclined to impose a fine, albeit a heft fine, both accused are in a position to pay as they have the money set aside, Hyde argued. He said his approach would bring finality to the case. He suggested payment could occur over the weekend. He added travel to Zimbabwe could be arranged by Monday. Additionally, lawyer Silehla Mkuni defended Matonhodze's plea. He rejected claims that Matonhodze was protecting Mugabe. Ultimately, the parties are at liberty to plea to the charges put to them, and those pleas are entered freely and voluntarily by each accused. Muguni said he warned that alternative claims would sensationalize the matter. Finally, the court postponed the case for the further investigation. Authorities will examine the missing firearm and alleged compensation. Saka mainzgura nyaya yacho manje kwayazosvika manje. Saka mukomana uyu panga peta tiri kuti Chatunga ifanira kunge apa deni chii chakamutadzisa kuuya. Nyaya yanga yangori pamanapa yanga yangori diki. Mukomana aifanira kunge akauya but because of this guy manje uyu kuzobuda achitaura kuti nyaya yekuti ndisi pakakompensetwa ina ndisi kuzviziva but pakabudiswa mari ongoripo nodza handisi kuzviziva ini mukundimanikidzirei kudai so kumana kuti ndakaningirana inini ndanga
isipo tikutomboti wakomana ivava tikutomboti tichitotombotsvaga kuti vakaisa kupi kopfuti yacho yakashodhiswa munhu futi ndo yakudiwa manje ende kana pachinge pane dhiri rimwe rakaitika nditi ikasvika pakupisa pakuti yakunzi that firearm ngaidzoke pachanetsa manje because nyaya yacho yazobuda information kuti aiwa zvakaitika pofudhese kuti shamwari dzacho ndodzadzatora chinhu dzikarova pasi nacho dzikatobuda munyika saka nyaya yechinjabuda munyika anenge atoma one obviously chinhu vakatochidestroy pamwe yakatokandwa kumvura kusika kuti haife yakabatika cause chavari kuavoida mafingerprints manje pakuti matonodze ko Mr. Matonodze makazoonekwa kuti hamusirimi makaita chinhu ichi what will happen next ndo panenge pakupisa manje kuti aiwa hazvinetse vanopedzerana inozotangira ipapo nyaya yacho Matonodze akanzi Matonodze ausiriwo wakanhikirikina papa anongoti aiwa tazvinzwa imimi mukuti handisirini sei zvinonzi mafingerprints aya saka chinhu ichocho chinotonetsa ende vamwe vari kuti yakatotariswa manje inogona kuzovhungunura dzimwe nyaya dzinenge dzakaitika ipapapa ko Chatunga ari kunzi anga akabatawo yake ndechi zvanzi aiwa chitoyi chaanga akabata chiri kupi chitoyi chacho dzatodzikwe nyaya compensation zvanzi muzosara matiti ndindabata saka malawyers akati aiwa tichadzifambira nyaya dzesu togara tangoda tapedza necompensation but dai papo kunzi pakatoapproved compensation munhu akatocompensatwa kudhara potonhin'ina uyu muoffice asina kubudikira dai mukomana akatopedzwa dhiri rake akatodzoserwa akatodepotwa akatodzoserwa Zimbabwe but because of that officer ndiye one munhu akwanisa kuisa Chatunga pasi pebridge kukanda mwanakomana wa the former president shosho mwana wa Mugabe kumisa pasi pebridge kudaro mapurisa atozvivindi kujoza South Africa ka mzanzi hazvo Johannesburg yatorova hwadi chacho anyways but ndo zvakaitika ndo pane nyaya yacho and I'm glad kuti takwanisa kunyanzoisekedudza kuimarinata kuti nyatsonzwisisika kana pachinge pane zvimwe zvandasirira munozondibvunza ndokuudzai futi.